Ini ndinonzi Judith Chikanya, ndiri mai vaGiufini. Ini ndoda kutenda, nofunga vazhinji vakainzwawo nyaya yaGiufini. Aiwa, ndinoda kutenda ndakazowana rubatsiro pane mwana iyeyo. Ndakabatsirwa zvikuru, saka ndoda kutenda. Ndinoti kune vese vanenge vasangana nematambudziko, regai kuviga matambudziko evana, budai pachena. Hazvinyadzisi, budai pachena. Alright. Saka Giufini rubetsero rakawana nderwupi so far? Rubetsero rakawana Giufini nderekuti Giufini akuenda kuchikoro. Semunhu anga asiri kuenda kuchikoro, Giufini akuenda kuchikoro. Akadzokera kuchikoro kwaanga ari here kana kuti? Kwete, ane kuchikoro kwaakutoenda, atova kubhodhingi. Ari kubhodhingi. Chikoro chinodhura chaicho, chinodhura. Alright. Aiwa, tinoda kutenda. Saka mungada kuti kudii kune vakauya vakabatsirana nemi, vangari vakakupai advice kana kuti vari kubatsirana nemi kuti mwana aende kuchikoro? Ndinotenda ende handizive kuti ndovatenda sei. Nokuti ndanga ndiri munhu anga ari murima wasina chaari kuziva, asingazive kuti ndogona kuwana rubatsiro. Asi kune vanhu vakatumawo naMwari vakazouyawo kwandiri vakandibetsera. Ndinotenda kuzvikuru, ndinotenda. Saka vakakubatsirai vanoti nyaya iyi vakainzwa nani, vakaiwanawo kupi? Nyaya iyi vanoti vakainzwa neveSaint TV. Ndopazvakabudawo, zvakangobudawo mafoni chichi zvakangosiyana siyana. Saka ndoda kutenda veSaint TV nerubatsiro rwavakandiitira. Aiwa, vakandigonera. Ini ndinototenda veSaint TV, nokuti dai pasina ivo mwana wangu anenge asina kuwana rubatsiro. Aiwa, tinotenda Mwari. Ko pane iye mwana machenjezwo mushure mekunge abvawo kuchikoro, ndezvipi zvamuri kuonawo? Apo ndo pakanyanyisa, ende ashanduka, atova neshanduko hombe chaiyo. Aiwa, ndoda kutenda. Kuchikoro ikoko ndikuona ari kuona dzidziso yakanyanyisa, nokuti ashanduka zvakanyanyisa, pane zvese ashanduka zvikuru. Aiwa, tinotenda. Maita yenyu nenguva yenyu yamatipa yekukurukura? Aiwa, ndinotenda veSaint TV. Ini ndoitwa Chipo Mabhaudhi kana kuti amai Wisdom, sisi vamai Giufini. Giufini mwana wangu, ndiri kunzwa kufara zvakanyanyisa pazvanga zviri nepazvava izvozvi zvachinja. Ndiri kunzwa kufara. Alright. Zvanga zvakamira sei kumashure Giufini asati aenda kuchikoro? Takanga tine dambudziko zvakanyanyisa nevanhu, kuvengana nevanhu, achingoti akaitwa zvisina kunaka tapindira. Saka zvanga zvakuita kunge isusu tisiri right. Asi kubva paakaenda kuchikoro mwana, kubva paakabatsirwa, ndofunga pazvakaitika zvacho ndanga ndisipo zvangu pandakauya. Aiwa, ndakanzwa kufara. Nanhasi ndichiri kufara nemufaro wakanyanyisa. Zvine chenji mumba medu, chero mwana wacho mwana anotumika. Ndinotenda nekwacho kwaari kuenda kuchikoro nematicha acho nemahedhimasta acho kuti ngavarambe vakashinga saizvozvo vachibatsiridza mwana wangu Giufini. Ndinozvisa kuna Jesu futi kuti vakatuma vana vavo vakauya vakasvika mukati menzvimbo ino kusvika Giufini akuenda kuchikoro, abatsirika zvakanyanyisa. Kunharaunda vanhu izvo tonzwisa kuti vari paholiday. Munharaundawo vanhu vari kudii vachiona mwanakomana? Vari kungoti asi mwana uyu anga ari kupiko kwaanga ari azodii nematarisiro avaimuita. Ende vanhu vakutotya kutongomuzeza, so vakangomuona vakungotya kuti kumwana uyu chiko chiri kumboitika paari. Kutaura kushaiki, vamwe vanotaura zvakangowanda-wandawo. Aiwa, mungada kutiwo kudii kune vamwe variko vabereki vamwe vane vana vane maproblems vakanyarara? Ndinovakurudzira vabereki vane vana vakanyarara kuti kana vasvika pamatambudziko akasiyana-siyana risiri kunge ranga rina Giufini, semanzwira vakaita nyaya, ngavazvipire kuti vataure vagone kubatsirikana panguva iyoyo kuti zvavo zvinyatsoenda zvakanaka. Nekuti zvinhu zvacho unenge usingazivi kundotangira papi ndichiperera papi. Asi nokufamba kwenguva Mwari vanopindira. Aiwa, maita henyu, maita nenguva yamatipa yekukurukura? Aiwa, nemo maita basa.